Hello, good people. So, nasi pa video yedu compliance anditeka. Ndudangoti suduruke mbichana pa business formalization anditeka. Ndingo addressa wani nyaya because kune wanu andibata wakawanda mu inbox waruti no. Can you educate us on this topic? Anditeka. Kune vari kunonoka kubata zvinu. There is an operation iri kuitwa right now ne Harare City Council ne ZRP yavari kutargeta ma InDrive operators andit. So ndiyo vari kutobuka a ride para kusvika motikari yova vaisunga. So some people now we having questions kuti aiwaka isusu tiri registered, kune vamwe vatori registered kuna nazimura kutobatirwa matax and stuff. So vanenge vakubvunza manje kuti no isusu tikutobhadhara matax and stuff, why is it vakuti target vachititorera mari zviri kumbofamba sei? What does the law say about these things? And it so ndo zvatoda kutry kuanswer nhasi because approach yashandiswa nekanzuro nemapurisa ndeyekuti vanhu veInDrive neveBolt anditeka vari kungonzi vese vanhu mushikashika. So we need to talk about that anditeka. So chinjandati munzwisise ndechekuti I think pane a lack of understanding iripo pavanhu vakaisa motikari dzavo paInDrive anditeka nemutemo amusikunzwanana. So ndo panoda kutraya kuti tibatsirane tijekeserane ipapo toudzana kuti how do we go about it. Chinhu chekutanga ndechekuti now munhu wese anotakura public muZimbabwe anofanira kunge ari compliant. Anditika there are things that you are going to be talking about here. Hazvina basa kuti uri kuzvita paBolt iri kuzvita paInDrive here kana kuti watoregister as a tax operator kana kuti iwe watoregister semunhu ari kuita business remakombe anditi. So tikajekeserana ipapo confusion inonota shoma. Chinhu chekutanga ndechekuti InDrive is just a platform. Pane ipapo pakakosha kuti tibate. Mukatarisa kuti InDrive iri kutooparita zviri pamutemo muZimbabwe because yakaregistrwa as a software company. Batai zvinhu zvakakosha. It's not registered as a transport provider. No, it's registered as a software company. So ivo vari kuti software yavo basa rayo iri kuprovida a platform iri kuconnecta munhu ari kutsvaga transport neane motikari. So these systems now anoshanda kuma developed world and stuff, even in South Africa zvakazara and stuff, because the legislation there yaka-alignwa to sort of these things. But now in our context now zvasiyana now because Ministry of Transport vanhu manager zvinechekuitwa nemotikari dziri paroad anditeka nevanenge vachiona nezvekutakurwa kwepublic anditi vane mitemo yavo yavanotarisira kuti inofanira kuita sei kuti munhu ateedze asati atombotanga kuisa motikari yake paroad kana kutakura vanhu. But now this platform iri kushandisa vanhu now vakatora legality yekuti iri kuoperata zviri pamutemo zviri legal, so it doesn't override my requirements anodiwa ekutakura vanhu. It's just a platform yakafanana neAmazon yekuti iri kuconnecta munhu ane cheiri kutsvagwa neari kutsvaga wacho. So they are registered as digital platforms, as software providers. So vatori regulated nePortras. Mukatoenda unoona Portras malicense avo vanavo ikoko. Ministry of Transport they don't exist. So avasara akashama now ndi tax operator boards pashaya dzidziso yekuti anzwise zvinhu izvozvi kuti kuva pamutemo nemapepa akakwana eInDrive akukavhe iwo. No, iwewe uri kuzozvimirira uri kuzozvimirira wega. So zvinhu izvozvo zvakaita sei? Zvinhu izvozvo zvakakosha anditeka. So chinhu chekutanga ndeichi nawo chanoda kuti munzwisise kuti yes, maitirwa zviri kuzoitwa nanakanzuro and stuff zvokuti vakutobuka marides and stuff, that's being cruel for no reason anditeka. And kuzovatagita vachiwaisa muclassification yekuti mishikashika and stuff, yeah, that's also a misunderstanding yekuti there is a policy gap, a legal framework gap iripo pakuti isusu mutemo urimo munyika medu anditeka unonzi Road Motor Transportation Act wakagadzirirwa motikari dziri physical anditi dzinonopinda murengi. Mutemo yawo unogadzirirwa maplatform akafanana ma-e-hailing platforms aya anana InDrive and stuff. So obviously mitemo yenyika yedu ichiri yakasarira kumashure. I think panofanira kuitwa ka-alignment kanoitwa ipapo, but it doesn't override now zvinhu zvinota sei zvinodiwa anditeka. So zvandaita now ndanyora pasi kuti ndingobatsira 1 or 2 vanhu varida kutoita kuti vaoperate zvinhu zveInDrive zvavo zvisina maproblems, because these are things you can fix in a week. Wototanga kutoita zvinhu zvako usingaharaswe nekuita sei. Chinhu chekutanga anditi ndechekuti motikari yese inotakura povhu haifanira kunge ine yellow plate, inofanira kunge ine commercial plate.
of which a commercial plate in Zimbabwe now it's red and white. You could try to identify what this is a public vehicle. Then change two, obviously you need an operator license. And last time I checked that as a man on 20 or so. You need an operator license that I could no renewal every year. Apana more complicated one operator license rako iri, then motikari yako iyoyo yauritakurisa vanhu iyoyo inofanira kunge ine certificate of fitness rinobva kuVIT. Zvakakosha zvinhu izvozvo because unobaida kuona kuti motikari yako iri safe here kuti itakure vanhu, and all these things are regulated by what we call the PSV laws of Zimbabwe, Public Service Vehicles Regulations. So ndopanonzi chese chinotakura povo ngachinge chichimita zvinhu izvi. Then obviously kana uri kutakura povo you need public insurance. And inokava iwewe kuti vanhu vakadona kana motikari ikadona vanhu vakakuwara nekuti sei vanorapiswa kana pana vamwe vakafa vanokavwa neinsurance and stuff. This is the basics. Vari mutransport sector hapana chinyowani pazvinhu zvandiri kutaura izvi. So kuvanhu navo veInDrive navo vanga vasiri kuzvitora sema-taxi operators kana kuti ma-transport providers. And makatosiyana nevaridzi weplatform. So iwewe the moment wakutotakura vanhu for a fee wakutochaja vanhu zvinhu izvi zvakutodiwa izvi kutosaite ma-problems. And then obviously you need a municipal permit. Municipal permit now ndo inozokutendera kuti iwewe unooperata ma-areas aya kana uri kunzi iwewe uda unorenga ma-areas and stuff unoda ma-permits iyayo. Then sadriver iwewe unodirwa a defensive driving certificate as well, kuti iwo wakatrainwa kudriver zviri safe kunzvengesa vanhu munjodzi and stuff. These are basics and these are core requirements emunhu ada kutakura vanhu ane muri kuona. Then chimwe chinhu chakanyanya kukosha ipapo iwewe unofanira kunge une medical fitness and certificate unoita kuti you are fit to carry people, you are fit to drive, you are fit to be behind the wheels. And so ndopa vanotarisa futi zvinhu zvakafanana na-eyesight. Then ndopa vanotarisa futi zvekuzonogogodzwa mabhonzo zviya zvekuonekwa kuti iwewe ma-reflexes akamira sei, are you sober enough, mentally stable kuti utese utakure vanhu. So panemba nenyaya patinangobatsira ndezvekuti inini I don't agree nemaitirwo zviri kuitwa. But one thing that I assure you is in terms of compliance kuarea kwangu kwandinofarira these are the requirements ekutakura povo. And ukazozvitarisa now it makes sense pakuti obviously tine ma-records kana kune vanhu vanoteedza ma-court cases anenge ari mu-judicial space. Tine vanhu like last year tine ma-cases anotosvika kuma-5-6 evanhu vakarepwa muma-InDrive yayaya. And tine vanhu vakarobwa nezvema-InDrive izvozvo. Then tine ma-hit and runs ezvo ma-court cases ariko right now ema-green. So pane nyaya ndepekuti panozono chipresentwa nyaya idzodzo na unozoona kuti no munhu haasi kutoziva muindustry maari kuoperata. Pane this misunderstanding yekuti license reInDrive company rinokava futi madriver because InDrive inokuita on board yokubvunza ma-requirements anokubvunza stuff then yobva yakuapprove. It doesn't mean kuti iwewe license rawo rinokava iwewe sedunga munhu nemotikari yako une mitemo inokukava uri wega wekuti you need to comply to some of these things. And it's also a public safety thing as well. Ani muri kuona. But kana tichitaura zvinhu izvi also need to be sensitive about the operating environment we are operating in. And ndo mabasa ari kutopa vanhu pekurarama iyaya ndo zviri kutocreate employment. Actually ndine vanhu vakawanda vandotoziva at a personal level wokutoti upenyu hwakutoshandukawo nekuda kweInDrive iyoyi. So kuti hurumende inozochiuya nemakanzuro achiita kunge ari kurwisa ma-advancements ari kuitika in technology and taakuramba takabatira pamitemo ya1980 handi mukona tichifanira kuadapta to the new things that are coming in now. I think ipapo ndo pari kunonoka kufamba kwezvinhu zvekuti speed yakafambwa nayo pacable 3 iyaya ikafambwa nayo futi pakuadjusta mitemo yekuti isute these current conditions dzaapo especially in that transport sector as well in the digital spaces. So zvinoona kubatsira vanhu vese kuti tichi pasaitika ma-conflicts ari kuitika ya because zvishuwaka atingati vanhu veInDrive vanhu mushikashika no zvakasiyana. Ani muri kuona vanhu mushikashika vane maoperatero avo vanoita zvese zvese but ukatasa kuti kuInDrive kune order iripo because once a driver atorepotwa even on that platform as well anogona kutoblacklistwa ipapo otobiswa ipapo. So there are rules and regulations there and this is the direction where the world is going. I think we need to amend the Road Motor Transportation Act here. We need to amend it. And the Minister of Transport needs to look at this soberly.
pogadziswa mutemo uitwe alignment. Kana pane nzirawo yekuti vanhu ivava veInDrive, veBolt and stuff vaoperate zviri safe, zvinoita kakusiyaniswa nevanhu vari kuita makombi netax operation chaiyo, zvinoona kuitwa madifferences iyayo, because ukatarisa kuti kunona UK or USA, they've done these things and it's working perfectly. Anditi both pane nhau yeconvenience and pane nhau yekuti this side gig economy is growing and people can't stop it. So idzi ndopfungwa dzangu kuti yes, zvinhu zvakatsveyama, tinofana kuzvigadzirisa stuff, but as a driver also know kuti it's also your responsibility to be in compliant with these things, because utapura povo. So pane nhau yepublic safety ipapo, pane nhau zvekare yekuti obviously Ministry of Transport ndo inotonga zvine chekuita nemotikari dziri kufamba muroad nevanhu vari kutakurwa nemotikari idzodzo, ndo vanotocontrola zvinhu izvozvo. So obviously when they set the rules, we just have to follow. But either way, hazvina kumira mushe kuInDrive. Handiti zimurawo inenge ichikusoona kuti uda mataxes. How do you collect mataxes pachinhu chandiri kunzi ndiri illegal and stuff? This is a question for another day, and this is a topic to answer as well another day. Handiti kana zvese zvaitwa zvapera, idzi pfungwa dzangu. Mwari akuitirei zvakanaka. God bless you.